Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Nanzi mukomanashi, can you please hide my identity? Inini ndiri mukadzi ane makore 30 ekuberekwa. Ndinodavo kubvunza kuti ndini ndakakanganisa here kana kuti ndakaona mamessages kuFacebook yemwana wehure rakambodanana nemurume wangu, age yake handizivi. Mwana uyu ndewe muno muSouth Africa, amai vacho ndeve muno muSouth Africa, ndivo vainge vachidanana nemurume wangu. Saka murume wangu akabva andipa account yake kuti ndinge ndichipota ndichiishandisa. Ndokubva ndatuka mwana uyu kuti mai hure mese nefamily muri mahure evanhu. Handidi kana kuona mamessages enyu kuinbox yemurume wangu, unodei? Saka murume akabva azviona kuFacebook kwake. Ndakati ndabva kubasa ndakasvika munhu akatsamwa, ndikabvunza zvose zvandainge ndichida, akapindura. Ndakati ndamubvunza zvose zvandainge ndichida kunzwisisa, akangopindura zviya zvekungotiwo angagoti kudii. Ndikati ko matsamwei? Ndokutanga kutopopota paya kuti watukirei mwana iyeye, anozivei, uri kumutuka, uye ndakakupa akaunti yangu, mamessages ese unomaona, wadii kumirira kuti uzoona kuti pachataurwa kuti kudii? Ndakanganisa here kutuka mwana uyu? Zvino izvi zvandazoitwa nemurume wangu zviri kundirwadza. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu vari kutsvakawo advice. Please ngativapewo advice mucomment section. Rekei tibva tenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me. Pasina chitupa changu. Mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai. Mukoma, inini ndiri mukadzi ane makore 27 ekuberekwa. Ndatambura nekushaya anondida. Ndakambosvika pakudanana neumwe munhu wandainge ndichinyatsokuona kuti munhu uyu hongu zvedu tiri kudanana, but haasi class yangu. But still ndakati ndatanga kudanana nemunhu uya ainge achishoreka. Ndakabva ndatoona kuti munhu uya ndiye ainge ava kutondishainira, kutoshainirwa nemurume ainge asina kana chinhu. Apa ndainge ndamuda asina kana chinhu kudaro. Asika mukoma, upenyu hwandiri kurarama mukomanashi uri kurwadza. Nezuro chaiye ndakabva mukurasa mari mushure mekunge ndawanawo kamwe kabasa. Ndakati ndapedza kuita peace job riya, handichazivi kuti mari yacho pandakaipiwa kuti ndakaiisa pai, but ndatojaira kugara ndichingorasa mari. Upenyu hwangu ndihwo husina kana direction. Nyaya yangu mukoma yakatangira apo pandainge ndichiri form 1. Ndainge ndichigara kutown nevabereki vangu, but ivo baba vangu vakabva vawana umwe mukadzi. Then mushure mekunge vatanga kudanana nemukadzi uya, ndokubva vazodzinga amai vangu. Amai vangu vakati vadzingwa nababa, ndokubva vanditora vakabva vaenda vakanondisiya kumba kwavo, kunova kuri kumba kwagogo, vanova vari amai vanobereka amai vangu. Ndivo vakakura vachindichengeta. Ndakazoti ndava ikoko mukomanashi, ndakabva ndazoita munyama wekuzoti ndakatorwa nasekuru vangu mushure mekunge ndava kugara nagogo. Ivo sekuru pavakanditora vainge vachiita sekunge vane rudo neni, vachiti ndinofanira kuti ndinge ndichibva ikoko kwainge kuchigara gogo ndichienda kunogara navo sekuru. Kwavainge vachigara kwaiva nezvikoro izvo zvainge zvichidzidzwa, vana vepo vaigara vachingopasa. Saka sekuru vakabva vandibvisa uko kwandainge ndakasiyiwa naamai vangu, ndokubva ndaenda ndikanogara kumba kwavo kwavainge vachigara nemhuri yavo. But mukoma, ndakabva ndazoita munyama wekuzobatwa chibharo nasekuru, avo vainge vari hanzvadzi yaamai vangu. Saka ivo sekuru zvavaiita, pavakatanga kundibata chibharo, vaibva vaburitsa rimwe banga vobva vaisa banga riya pahuro pangu. Vobva vati kana ukangotaura chete ndinokuuraya. Vaiti kana vapedza kundibata chibharo vaibva vandiudza kuti ndinge ndichivapukuta nhengo yavo. Kunyangwe pavakatanga kundibata chibharo mushure mekunge vandibvisa umhandara, vakabva vatanga kundidzidzisa kuti munhurume anopukutwa sei
kana apedza kuita bonde newe. Zvinhu zvainge zvichindirwadza, but hapana zvandainge ndichizviita nekuda kwekuti vaingondipindira mumba umo mandainge ndichirara. Nguva zhinji vaiti kana vakapinda vaitanga vaisa kana banga ravo pasaiti, vobva vatanga kuvata neni. Vaiwanzokunditaimira paya patinenge tapedza kuona TV, because kumba kwavo ndidzo dzimba dzekutanga kudhonzwa magetsi panguva yacho iyoyo, kunyange zvavo vainge vachigara kumamisha. Saka taikwanisa kuona TV kusvika usiku, but ivo vaizoti paya kana taenda kunorara, then pakunorara paya, because umwe neumwe ainge aine rumu yake pavana vavo. Saka iniwo pandakatorwa nasekuru ndainge ndakapiwawo rumu yangu, but mukoma pandakatanga kusvika pamba pasekuru, rumu iyoyo yaitova nechiya chipadlock, but ndakangoti ndarara musi wekutanga, mangwana acho makuseni ndakabva ndaona chipadlock chiya chabviswa. Ende mushure mekunge sekuru vatanga kuuya kuzondipindira vachindibata chibharo, ndakabva ndazongonzwisisa kuti ivo sekuru ndivo vainge vakabvisa chipadlock ichocho. Saka dho iroro remuspe imomo mandainge ndichirara rainge richingovhurwa nani zvake anenge ada kundipindira. Ndainge ndisitomborina kana privacy, kunyange zvavo ivo gogo vainge vachindibata mune zvakanaka. Nyangwe vana vasekuru vaiva nemwoyo yakanaka. Ivo sekuru vaiti kana paine vanhu vainyepedzera sekunge vane mwoyo wakanaka, but paya pavaizondishanyira usiku ndipo pavaizotanga kundiitira utsinye. Ipapo pavakatanga kundibata ndainge ndava form 3. Ndiri form 3 kudaro ndakabatira pamuviri pasekuru 3 times, asi pamuviri pemwana wangu wekutanga ndipo pakazoramba kubva. Now ndava nevana vangu vaviri. Saka ndakati ndabatira mimba yekutanga mushure mekunge sekuru varamba vachingouya vachindibata chibharo. Ndabatira mimba iyoyo yekutanga ndakabva ndavaudza kuti sekuru handichagezi, plus nezvimwe zvainge zvichiitika pandiri ndainge ndichitoziva kuti ndainge ndabatira pamuviri. Manje ndaitya kuti ivo gogo kana vakazviona kuti mwana uyu abatira pamuviri vaikwanisa kuzondirova. Ndaitya kurohwa nagogo. Ndaitya kuti gogo kana vandibvunza kuti mimba iyoyo ndeyani, ko ndaizovaudza kuti kudii. Saka ndakabva ndaenda kuna sekuru, sezvo vainge vari ivo vainge vachindibata chibharo. Pandakavaudza ainge ari masikati, vakati alright, ndichazouya usiku kumba kwako tozotaura. Ndakabva ndamirira nguva idzo dzainge dzichipota dzichiuya sekuru. Musi iwowo ndakatokasika kuenda kunorara. Sekuru vakazotaimira vanhu vose varara, ndipo pavakazouya muspe room umo mandainge ndichirara. Saka pandakanzwa dho richivhurwa ndainge ndichinzwa kuti dai ndamborasa mvura, because ivo sekuru zvavaiita vaiti paya pakunosangana neni pabonde. Dzimwe nguva ndaiti kana ndikavaudza kuti mangonditaimira ndichinzwa weti, ndokumbirawo kunzwa weti, because zvainge zvichindirwadza mabatiro acho avainge vachindiita chibharo, plus sometimes kana wozobatwa chibharo apa uchinzwa futi weti. Saka ndakabva ndati regai ndikasike kunoita weti, ivo sekuru vasati havo vatanga kuita bonde neni. Saka ndakangoti ndichingosimuka pachibhaketi icho chandainge ndichipota ndichishandisa sechibhaketi chekuitira weti, ndichingonosimuka paya ndakangokaruka ivo sekuru vandikika mudumbu zvekuti ndakangonzwa dzungu ndokubva ndangodonera pasi. Handizivi kuti chii chakazoitika after that, asi pandakazongopepuka ivo sekuru vainge vachingorimo muspe room mangu imomo, but vainge vakandivhura makumbo angu, vainge vatondibvisa hembe dzangu, but ndakaona kuti vainge vachitondigezesa nechibhaketi. Chibhaketi ichocho chainge chakatozara neropa because ndainge ndichibleedha. Vakabva vati waita hako miscarriage,
asi usataura. Ndokubva vati inwa mapiritsi awa kuitira kuti usazonzwa marwadzo. Ipapo mukoma ndainge ndichitonzwa kuti muchiuno mangu mose umo maiva neimwe pain yainge isingagamuchiriki. Ndairwadziwa zvisingaiti mukoma. Ndakabva ndatora mapiritsi aya ndokubva ndatanga kunwa kwandainge ndichiita mapiritsi iwawo, kunyangwe pain iya yandainge ndichinzwa yainge ichipota ichiserera. Saka vaiti mapiritsi aya kana apera vaibva vadhiraivha voenda kutauni vononditengera mapiritsi iwawo. Saka ndihwo upenyu hwandainge ndava kurarama. Dzimwe nguva ndaiti kana ndiri kumaperiods, ivo sekuru kana vakandishanyira muimba umo mandainge ndichirarira kuti vandibate chibharo, vaibva vati kana ndavaudza kuti ndiri kumaperiods, ivo vaibva vati vhura tione, because vaisabhilivha kuti ndinenge ndiri kumaperiods. Kunyangwe kana ndikati ndiri kurwadziwa nechibereko nekuda kwedzimwe nzira dzacho dzavainge vachisangana nadzo neni, dzimwe dzacho dzainge dzava kungogara dzichindinzwisa chibereko, but zvose izvozvo vaisambozvibhilivha. Apa vanenge vakabatidza tochi, dzimwe nguva vaibva vaisa chigunwe chavo mukati menhengo yangu kuti vange vachiona kuti ishuwa here kuti ndiri kumaperiods. Pandakabatira pamuviri penhumbu yangu yechitu vainge vasipo. Ipapo vainge vaenda kutauni, but vakabva vadzoka ndokubva vandipa mapiritsi acho. Ndakati ndamanwa, mimba iya ndokubva yabva, asi mimba yechi3 yakaramba kubva. Pavakaona kuti mimba yainge yaramba kubva, vakabva vati mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye, munhu wose ainge achizviziva kuti uyu ndiye ainge ari mukomana wangu. Kunyangwe kuna gogo ndainge ndakatomuzivisa kuti gogo uyu ndiye mukomana wangu wandiri kufambidzana naye, but panguva yacho inini nemukomana iyeye tainge tisati tanyanya kutanga kusangana pabonde. Saka ivo sekuru umwe musi vakabva vati vandishanyira ndokubva vati ndikuda kuti mukomana wako ange achiuya kuzogara achindishandira pano, sezvo ivo sekuru vangu vaiva nepurazi nemombe dzavo dzainge dzakawandisa. Iyewo mukomana wangu ainge achitobvawo kumhuri yainge ichitozvitamburirawo. Saka pandakamuudza zvekuti sekuru vangu vainge vachida kuti iye ange achiuya kuzovashandira, iyewo akabva afara zvekuti nekuti sekuru vangu vaivawo munhu aiva nemari dzake, plus kufara kuti ainge ava kuzogara padhuze neni. Zvadaro mukomanashi sekuru vakabva vati ndinge ndichinyepera mukomana wangu uyu kuti nhumbu yandainge ndakatakura, iyo yainge iri nhumbu yavo, yainge iri yake. Nekutya ndakabva ndaita sekudaro. Saka one day vakazoti apo pavainge vachiuya kuzondibata chibharo, vakabva vasangana naye achibva mumba umo mandainge ndichirara, ndokubva vanyepedzera sekunge vainge vachinditsvaka. Kubva musi iwowo ivo sekuru vainge vava kutanga kuendesa inini nemukomana wangu kune imwe n'anga. Zvavaingoita vaingoti tinge tichipinda mumotikari mavo sekunge vari kuda kuti tiende kunovabatsira zvimwe zvinhu kupurazi kwavo, asi taizoti kana tava munzira kubva kupurazi kana kuti kuenda kupurazi, vaibva vatanga vapfuura nekuimba uko kwainge kuchigara iyo yainge iri n'anga yavo. Saka musi wekutanga vachitiendesa ikoko vainge vakati ndinoda kukusunganidzai murudo nekuti iwewe ungazotiza muzukuru wangu. Izvi vainge vachizviudza mukomana wangu. Takati tasvika kun'anga kuya mukomanashi, takabva tasunganidzwa maoko edu nerimwe rainge rakaita jira rewhite. Zvekare takabva taitiswa mhiko dzekuti isusu nekuda kwekuti tainge tichidanana hataizosiyana, kunyangwe tafa ticharamba tichingodanana. Ndo dzimwe mhiko dzataipota tichiitiswa nasekuru. Inini ndakabva ndapfekedzwa zvimwe zvainge zvakaita kunge zvikotoni kunhengo kwangu
but zvinhu izvi ndakanzi ndizvipfeke kwemazuva, asi zvairwadza because zvikotoni izvozvo zvakabviswa mune chimwe chiglazi umo mazvainge zvakanyikwa. Mushonga wacho wairwadza. Mukomana chinondinetsa ndechekuti takati tabva kuya, mukomana wangu akangotanga kubuda ropa mumukanwa, zviya zvekungobleedha. Aingoti pano nepapo obva angotanga kungobleedha, ropa racho richibuda mumukanwa make. Iye akabva angoti ndarota sekuru vakabata nyanga, but nyanga iyoyo yanga yakazara ropa. Then the next day mukoma ndokubva atungwa nerimwe bhuru. Saka panguva yacho paakatungwa nebhuru iroro ainge ari ega kumatanga ikoko, ende akabva ashaya munhu akakwanisa kumununura, ndokubva atsikwa nebhuru riya kusvika afa. Mukomanashe, hama dzemukomana wangu dzakatomboda kuramwa chitunha chake, zviya zvekuti hatimuvigi kusvika maita chakati nechakati. Asi sezvo sekuru vaiva munhu aiva nemari dzake, vakabva vaita zvemalawyers, because hama dzemukomana wangu dzainge dzichida kuramwira chitunha chake pamba pasekuru. Saka sekuru vakabva vaita zvemalawyer, nyaya yacho vakabva vaihwina kukoti. Then court ikabva yati mwana uyu anofanira kuti ange achikasika kuvigwa. Kunyangwe mapurisa akabva azotopindirawo panyaya iyoyo. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti kunyangwe mwana wangu wechitu ndakamupiwa zvekare nasekuru vangu pavainge vasati vashaya. Zvose izvi mukoma ndinoshaya kana wekuudza chaiye ndinomushaya. Mukoma, upenyu hwangu hunorema, saka apa handichazivi. Vedare ndo meseji yandakatumirwa nemwanasikana uyu. Zvinongorwadza hazvo veduwe. Hanzi vaiti kana ndiri kumaperiods vaibva vada kumeka sure kuti ndiri kumaperiods here. Zvakangooma hazvo, asi ngatitaurei naye mucomment section mwanasikana uyu. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.